vakomana vepazambia aya vanonzi vana Joseph Kalimbo vanotaura kuti vane moto mburugwa. Vatiri kuona kuti vari kuya vachiexposa aiwa maleaders amoziva vakomana vari muSADC, vakomana vamoziva kuti aiwa ndo vari kunzi ndo vanokuda zvigaro, ndo vanokambena, ndo vanoadvocata panguva yavanenge vachiri kufaitira their position. But kana vachinge vanguva on to power, vakomana ivavo hapasina chavachaita. Sane muna mashuka muda toka pana pana Joseph Kalimbo amoziva kuti aiwa is a prominent activist nyika yeZambia. Noti bo subscribe like turn on the bell kuti ipinda paendo pake anoposta this picture remutungamiri wenyika yeZimbabwe obuda nyora achiti, for months we got subjected to an endless loop of political noise just because comrades wanted the SADC chairmanship. You'd think they had plans for the region. Months later, they are doing nothing to Southern Africa except loitering around with their scarves around their necks. Mashuka toka na Joseph Kalimbo. Tukona Joseph Kalimbo is an activist. Arikuya panapa achiataka nyika yeZimbabwe and the leadership. Nyika yeZimbabwe moza kuti au chairmanship uripa nyika yedu yeZimbabwe. Arikuya achiataka achiti yes, we know kuti vakomana ava when they were still campaigning and they were panga vachiri kureceive chairmanship vachiti aiwa uchiri forthcoming uri kuya, aiwa vaimira vachita zvavaita vanyasokuratidza kuti aiwa vari enthusiastic vari kuchida chigaro ichi. But pavazopinda on to power vari kuti aiwa these guys vari kuzongova silent. Vakomana ava hapasina kana chavari kuita, vachiramba mashuko ekuti aiwa vaingoda just the entitlement, but when it comes to execution kana kurepresenta vagare kana kuti vanhu vanotungamira muthe region hapana anything chavari kuita. Mutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ari kubuda kuZambia achitaurwa naJoseph Kalimbo. Bilango message medu mutidze mafungiro enyu, musano subscribe like, turn on the bell icon.